saka ndiye hama yako chaiyo yepadhuze iyoyoyo. Varume vazhinji kandiri kuona kuti vari kukoshesa masmall house kudarika mhuri dzavo. Yambiro yandinayo kunana baba, ndapota isai mhuri dzenyu kumberi pane zvese zvamuchaita kana muchida kuona kuti munobudirira. Nerimwe saidika, kana muchida kuona kuti small house hapana zviripo, endai nhasi munorara ikokoko, mobva matanga kunyebedzera kurwara kamuchigwina-gwina. Hasimbotora maminutes, munenge makutodzingwa yangu ko manga madii mamboenda kumba kwenyu. Ipapo ndotenda kakuti ipapo manzwa. Ndoda kungoti ga pana uye utsanana apa. Ana madzimai vari pano ndinoona vakawanda apa ndinofamba ndichitenderera mudzimba dzenyu apa. Please yedzai nepese pamunogona, nekuti mudzimwe dzimba ukasvika unotombofunga kusiya wakwesha stove, wawacha madishi towel, wosiya wagezesa vana zvese namai vacho. Ndobuda ndoenda hangu. Madzibaba, mungabva madaro here? Shambidzikai ana madzimai imi. Ndouya kunana baba. Please varume buya yangu chengetedzai mhuri dzenyu. Batai vakadzi venyu zvakanaka Mirai ndikudzei secret hombe iripo pakubata vakadzi venyu zvakanaka apa. Munoona chiyana baba. Ukabata mukadzi wako zvakanaka, Mwari ari kudenga uko anofara obva akuropafadza nemumwe mukadzi. Hemeni mapostori. Ndisingapedze nguva ngandisiyire kuna baba Chikombera nezviziviso kusowe. Baba Chikombera muchingopedza mazimai geti mopinda panyanga semazuva ese kanedzidziso. Asi kazamaiwo kubhalansisa kadzidziso dzenyu madzimai geti, musawandire one side. Ndatenda.